Kuona vamwe vatigere navo munharaunda ino vachienda kwamazuva akati wandei vasina zvokudya zvakafanira kwakaita kuti ndinzwe kubatikana zvikuru muhana yangu, kukandionesa kuti paida shanduko. Pamusoro pazvo, vamwe vakanga varasikirwa nezvipfuyo zvavo, izvo zvakanga zviri izvo zvaivararamisa. Ndakaona kuti chokwadi vanhu ava vaifanirwa kupiwa simba rokuti vasazotambudzika zvakanyanya nekuda kwenyaya yekushanduka kwemamiriro ekunze. Kana nyaya yezvemigodhi yakanga ichiitika, zvakaitawo kuti ndifunge dzimwe nzira dzekuti savagari vemunharaunda tive tichikwanisa kuita kuti tisarambe tichitarisana nenyaya yenzara yakadaro. Takazoenderera mberi tichinotsvaga mamwe mazano kune vatungamiriri vemunharaunda uye mamwe masangano aivemo munzvimbo ino. Izvi zvinova zvakabatsira chaizvo nekuti vainzwisisawo zvaiitika. Ndinofara nekuti nekunge tawana rubatsiro urwu, zvose zvakazofambawo zvakanaka.